Hey guys, ndakakudzai kuti ndakarasikirwa ne2,000 pounds. Yakandirwadza zvisingaiti. Asi regai ndikudze kuti chichakaitika. Munoziva pamwe pacho unozvituka so kuti ene ndiri benzi, ene ndiri kiti, ene ndiri imbwa. Unozvituka guys. Ndini ushu. Saka ndakajoina maholidays angu 3 and ndichida kuenda this year. Anti unoziva tunoenda kuholiday depending nemadays. Saka ndine imwe project imwe yandinofunga kuti ndinde kuAfrica inoda more time. Saka dzimwe 2 idzi dzanga dziri dzemunomu local. Guys, zvadi paya ndajoina ndiri kubhadhara every month mari dzemaholiday yangu 2 aya yechi3 aiwa ndakangoikavha nchiti ndinongoibhadhara cash ndakuenda. Saka iyi holiday ndaida kubhadhara nchienda nchiti iyi yanga itori surprise yanga ndiri kuitira ndikuita inini nemurume wangu gore rino iri guys, gore rino iri musi wa3 July tokusvitsa 23 years ndine murume wangu 23 years. Saka ndakangomuti don't make any plans, surprise oka ndikuita surprise. Ndobva ndatanga kubhadhara nguva yangu iripo lakini ndatanga kubhadhara naFebruary. Saka ndachibhadhara every month ndachibhadhara 2 because munhu wana I think yanga iri 140 pounds per month. Saka ndachibhadhara 280 per month. Ndoya ndichibhadhara iri yevanhu 2 andinoona ndoya ndichibhadhara. Ari kufara. Ndatomuudza ndikati iwewe kana takuenda unitorerawo uchi madays pakati ndamuudza paya atobvunzana nazvo akati aiwa madays ichi ndinotora kubasa apply leave yake madays yake. Saka yanga iri 7 days holiday indatorawo 7 days dzangu kubasa guys paya zvakanaka zvikadi ndikati atikuenda kuholiday. Saka ndokubva ndaita zvokuti unoisa online uda kutsvaga uisa visa uapply visa online Schengen visa. Ndobva ndapiwa date. Ndakapiwa date muzati mazano Schengen visa slots kunogara kusina. Saka ndakapiwa date I think 3-4 months later pandakatanga kubhadhara. Guys, ndobva ndatonyatsoisa pareminder. Handisi kuziva kuti chii chakaitika. Ndobva ndatotumirwa email. Handimaona email yandobva yaenda kuspam kana kuiona. Ini ndokukanganwa guys kuti ndifanira kunotora chi kunoisa visa. Date revisa ndokudarika guys, ndisina kunoisa visa riya maslots asikuwanikwa guys. Kwakutokanganwa kwakuzoti ndakuti mune murume wangu pane kwandakabhuka twatoda kuti tiende chichichichi apa ndatopedza kubhadhara ndapedza kubhadhara kwatofanira kuti tiende. Saka holiday yaya ndokwanda kuenza zvikanzi ndokupindika ti surprise ationa zvikanzi I hope kuEF kwatoda kuenda inyika yekuti kana uchida mavisa koda kuti kuiswe mavisa chi nguva iripo. Ndobva pfungwa dzangu dzati bhiringi ndikati ndakangana appointment visa appointment kaini musati guys zvinowanda ndakangana visa appointment kaini guys. Ndakaita mudumbu ndamhanya kunocheka pepa appointment date rakatodarika mai mwana rakatodarika ne1 month. Ndabata phone ndafona kuya kuembassy kuya zvikanzi hatina mamwe maslots, we can only give you slot next day. Apa remember kwandiri kubhadhara kumaholidays guys unenge uchitobhadhara maagents. Anditika guys ndakaita mudumbu ndobva ndafonera maagents ndobva ndavatsanangurira ndobva ndati kumaagents apa ndapedza kubhadhara ndinofanira kusumuka vhiki rinouya nemande iyoyi ndinofanira kusumuka musi wa30. Ndafonera ningekiri ndafonera maagents ndati kune maagents ndokumbirawo kuti mundigadzirirewo chi mundichinjiro kokuti ndiende ndoda kuenda kuchindisai kune imwe nyika iri mudhuze. Handimaona ndakaita mistake yakati ndini maagents ati hatichachinji madhays atosvika padhuze handikwanisi kuti ndidini ndikuchinjirei guys. Ndikati alright chindipai karefund yangu zvikanzi asi hamuna kuverenga guys kuverenga small print wakakosha guys zvikanzi we don't refund, it's non-refundable kasi hamuna kuzviona guys. Ndakaita mudumbu ndikati mati zvikanzi imimi zvamunoita munoenda unoclaima kuinsurance, travel insurance. Indifunga kuti vakati travel insurance vakatonifonera vakati do you want it apa yaingori 37 pounds guys. Ndobva ndaramba ndikati kuhligwa mari hapana chinomboitika. Ndakazvidemba ndikazvo ndakabhadhara mai mwana zvakaoma udovo. Ndikabva ndati apa ndichasei ndafona futi kuma-traveling agents kwendikati saka muna zvimwe zvamungandiitira zvikanzi hapatori. Ndikati hamukwanisi kuita on hold then ndizozvikanzi we don't have that option here guys. Ndokutongonyura kwandakaita mari unokunyahwaira uchienda kunudza murume wakunomudza kuti iwe
papakaona ndakabhuka zvakadai zvakadai kuchitanga kuburisa itinerary ndakunyemutadza zvese apa ndatotumigwa ndakatotumigwa email yekuti cheka ini mai mwana pafoni ndakatocheka ini zvese kwai ndiri kuita surprise gone wrong guys. Munongonzwa imi ndakazovata ndakapfeka bhutsu guys 1980 something almost 2000 gone down the drain guys. But ndakangozvikamusha ndikati anyway munhu anofa mari inongoshandwa imwe 2 pamwe mwari wangu achitokuvharidzirawo kuti unozopinda mune chimwe chinhu chaungo chanosangana nacho chisiri icho pamwe mwari watokustobha kuti uende guys. Saka kune wangu achida kudzonyengwa nenguzi maiwe guys kana ndiri kuzvituka ndiyoyi guys. Handina kuita due diligence, handina kuskamiwa guys. Ndini ndoga ndaitira zvinhu zvangu izvi. Due diligence ndokubva ndakanganwa zvinowanda ndokubva ndakanganwa guys. Amenoti ndaifunge munoona mistake yakaitika pandaka imwe holiday yechi2 yandakabhuka haine visa unongoenda I need a visa. Saka I think ndakakuita confusion ipapo kuti no imwe iyi nokuti haisi haiko zvino ndiye kunena December time ichiri anchazi pane confusion yakaitika pa guys. Ndokubva yatongorowa mari ndobva yatongoenda ndobva ndangoti Mwari thank you very much zvinoitika. Pamwe vanhu vakazokwira ndege zvenharo kaya yekuIndia iya vakakwira zvenharo ndege vakanodona guys. Ndege kadona vanhu vakasiwa nendege mai mwana vakatombochema vachizvituka vasiwa nendege vakararama. Ndangoti Mwari I don't know pamwe ndaizoti kudriva kuenda kuairport koko woita accident kana kuti woita sei kana kuti wodini pane zvazvaitikira pane chinangwa chamazvitiki chazvaitikira. Ndakatenda Mwari guys. Zvakamboda kunditibate but ndakazotenda Mwari ndikati Mwari ndinokutendai nokuti zvaigwenda kuenda nepamwe guys. Saka ndaingoti chemaiwo neni vasikana imari yakawanda but anyway munhu akatofa akatoenda hadzoki. Saka guys ndo zvakaitika mufunge but